Tiri kufambira mberi nezvirongo zvenyu Bible Pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 7 chebhuku raZvirevo. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Chitsauko cha 7 chiri kutidzidzisa pamusoro zvinoitwa nechifeve pakukwezva varume. Rega ndingotaura rakadaro. But chandingada kuti muone ndechekuti Solomon akushandisa imwe nzira yekudzidzisa. Ari kutaura kastori. Ndafarira madzidzisiro ake. Ura kuti kudzidzisa kwedu ngakurege kuva nenzira imwe chete. Solomon akutaura kastori karungano kuti ndakaona zvakati muchanzwa achitaura. Apa achitodzidzisa kureva kuti imwe nguva tisangoite nzira imwe chete pakudzidzisa vana vedu, but toshandisa nzira dzakasiyana siyana. Muri kuona kuti ndambe nchizvibvunza kuti Solomoni maridzo dzake dziri kuzembera kunyaya dzemadzimai. Zvoreva kuti anga ari murume anga akasimba pekutanga achitsiura nyaya yechitema, but Satani anenge akamubata ikoko. Peri uko tinoona iye akuputsika. Ngatimbonamatira zvinhu izvi vana Mwari kuti kuparidza kwedu tirege kuzowira mukati memakomba iwayo, but tikwanise kukunda chitema ichocho chatiri kutsiura pazuva ranhasi. Kwanzi unofanirwa kuchenjerera kunyengera kwechifeve. Mwanakomana wangu, chengeta mashoko angu, viga mirayiro yangu kwauri, chengeta mirayiro yangu urarame, nemurau wangu semboni yeziso rako. Ndoda pfungwai kuviga kureva kuti zvichakubatsira, uchazotora uchabhengenura kana dambudziko rakuya. Kwanzi chengeta semboni yeziso rako, kureva kuti murayiro waMwari unongafananidzwa nemboni yekuti hakuna munhu anda kutosvogwa. Nyanga akapinda nekanhu kaduku duku, ziso rinochema kuti ngazvibve. Saka kuchengetwa kwemutemo watinopiwa nevabereki vedu, kurayirwa kwedu, ichirayirwa futi naMwari, ngative neshungu dzekuchengetedza atenge tadzidziswa. Kwanzi zvichengete sei? Uti uchenjeri hazvanzi yako. Hamene kuti hazvanzi yako unekoshesa here. Solomon aitaura panyaya yekukoshesa kwaita vaIsraeri. Vaikoshesa hazvanzi dzavo. Hamunoziva kuti Amunoni paakachinya hazvanzi Absalom pakaitika nyaya. Saka nyaya yekuchengeta uchenjeri sehanzvadzi, Solomon aiziva kuti vana ava vakanga vachiwirirana. Kwanzi kuti zvikuchengete pamukadzi wekumwe, pamutorwa unobata kumeso namashoko ake. Mazonzwa kwese akutaura manje kuti ndakaona rimwe jaya rakanga risina uchenjeri, raishawa njere richipfuura nenzira yemusha. Kwandakadongorera nepawindo aipasitori manje. Pasina nguva ndakazomona hoyo atutana nechimwe chifeve. Havo vainda inzwai zvaakuudziwa, mashoko akutaurirwa, achikwezviwa, achiudziwa, ndauya kuzoita zvipiriso zvekuyananisa. Muri kuona munhu wekuchechi ari kunyepa, ndanda yakuzonamata, taenda kupureya bhendi, tadini, kunyengera kuripo. Kwanzi panapa nyaya yandishamisa, kwanzi ndine mucheka yakanaka yandakaona kuIgipita. Igipita yanga iri nzvimbo ine mukurumbira ipapo. Imwe yakubva Dubai mazuva ano, imwe yakubva kuChina. Mapfekero aanoita kwanzi ndasasa zvinonhuhwira, kureva kuti ane mapefyumu akanaka. Vhesi 19 yandirwadza, kwanzi nokuti murume haapo pamusha. Wakafamba rwendo rukuru uye wakaenda nehomwe ine mari, kureva kuti haasi kudzoka manje. Muri kuona kuti mukadzi anotoende murume wake, but ari kuda kunochochora vana vekumaraini. Atotaura kuti baba havapo. Izvi zvatiri kutaura izvi, pane vanhu vakapinda munyaya dzisingaite nekuda kwokuti baba havapo. Maona here kuti nyaya imwe yeufeva haisi nyaya yekushayiwa. Uyu munhu anga nehembe dzakanaka, ane pefyumu, murume futi ane mari. Pamwe murume atakura mari futi kuti aindeko, anonodla futi nezvifeve ikoko. Mwari ngatibatsire wedu. Tonamatira here kuti muve varombo, kuti mudzikame? Zvinofamba sei? Vafumi ndova vazhinji vane muyedzo iyi. Ukangoita mari, madzimai akwedera. Handizivi kuti zvinofamba sei. Mwari ngatibatsire wedu. Tibve munyaya idzi kusvikira museve wabaya chiropa chake. Museve uchabaya chiropa chako seshiri, haupukunyuki. But verse 27, imba yake inzira dzinoenda kuSheol, uye dzinoburukira kudzimba dzerufu. Mwari ngatibatsire tirege kufa nechekuchera.
but Mwari watipe power yekutiza zvakaipa. Kana tazvitiza zvoreva kuti dzimba dzedu dzinoita zvakanaka. Munoona kuti vamwe vabereki vanoshaya kuti vachabata vazukuru rini. Vamwe vana vanga vasikana kana vakomana vari kudya vega mari. Vasikana vazhinji tiri kungotarisira kuti pamwe mai vako vanofa vasina kumbonzi gogo nyange vachembera nokuti hausi kuzvibata, uri kuchaja wega mari. Mari yedare, mari yekuvhura muromo ndio uri kuchaja uchidya wega. Vabereki vambozivi chinonzi kunhonga mari, uri kunhonga uchidya. Mwari ngatibatsire udzidzirewo kuita munhu kwaye, utsiurike. Vabereki vagoto ndo muzukuru wangu, mukwasha wangu, vakomana mbuya vanongoona vazukuru kumaraini, vanongotamba nevazukuru vekumaraini panhamo, but iwe uchiita sekunge wakatukwa. Aiwa, Mwari ngatibatsire udzikame uve munhu anogara zvakanaka. Ishe tomutendai mangwanani ano. Tadzidza kuti kunyengera kuripo, but munyengeri mukuru ndiye diabolos. Unotitsvaga nzira dzese achitiyevedza nezvenyika ino, but tamubata, tamuona kuti haakuriri nokuti Jesu muri kurutivi rwedu. Tipei simba rekutiza zvakaipa. Ropafadzai vana vedu vagotiza zvakaipa, vararame upenyu hwakachena. Nesu unipe simba rekutsiura chitema tigozoraramawo zvatinoparidza muzita raJesu tanamata. Amen. Kana mudanibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachisaruko chinotevera.